Tendani Mwari Jehova imi pasi nekudenga kwenzai Baba nemurungwana nemuzimu unoyera. Amen. Baba wedu ari kudenga muzita raJesu muponesi wedu, toda kutenda ine nguva ino yamatipa kuti taure shoko renyu kuvana venyu. Makanga muripo muchifemera kunyorwa kweshoko ireri, ivaivo pakati pedu pariri kududzirwa. Ritipe tariro, ritisimbise, ritirape, ritinyaradze muzita raJesu. Amen. Mangwanani akanaka vana vaMwari, ndini wenyu Pastor Aaron Rusukira, tiri Radio Zimbabwe pa Divine Service yedu. Tichatarisa nyaya ine musoro wenyaya unoti Chimhuru, chendarama nemoto. Chimhuru, chendarama nemoto. Tichaverenga titowane hwaro hwenyaya yedu kutsamba yaExodus chapter 32 kutanga pavhesi ya 1 tombosvika pavhesi ya 5. Bhaibheri rinoti, zvino vanhu vakati vachiona kuti Mozisi wanonoka kuburuka mugomo, vakavungana kuna Aroni vakati kwaari, simuka utiitire vamwari vangatitungamirira, nokuti kana ari Mozisi uyu, uya munhu wakatibudisa munyika yeIgipita, hatizivi chaitika naye. Verse 2. Zvino Aroni akati kwavari, kurai zvindori zvendarama zviri panzeve dzavakadzi venyu nedzavanakomana venyu navanasikana venyu, muuye nazvo kwandiri. Verse 3. Zvino vanhu vose vakagura zvindori zvendarama zvakanga zviri panzeve dzavo vakauya nazvo kuna Aroni. Verse 4. Iye akazvigamuchira pamavoko avo, akazviveza nenhumbi yokuveza nayo, akaita nazvo mhuru yakavumbwa. Ivo vakati, ndivo vamwari venyu imi vaIsraeri vakakubudisai munyika yeIgipita. Verse 5. Zvino Aroni wakati achizviona akavaka aritari pamberi payo. Aroni akadanidzira akati, mangwana mutambo uchavapo kuna Jehovha. Ndinokumbira muteereri ucherekedze pfungwa idzi. Mozisi wanga adaidzwa naMwari kundogamuchira murayiro mugomo. Vakanga vasara pasi vakati kunonoka. Akanga ane timetable yaMozisi nezvaida kuitwa, havazi vanhu asi ndi Mwari. Vaona kunonoka kwavaiti kunonoka kwaMozisi, vanoenda kuna Aroni mukoma waMozisi. Vakanga vapiwa project yokubudisa vaIsraeri kubva kuIgipita vari vaviri naMwari. Vondoti kwaari, tiitire vamwe vamwari vangatidzosera kuIgipita. Toda kuti mucherekedze roho yaAroni munyaya iyi. Verse 2 inoti, Aroni ndiye wakatoti kuvanhu, gurai zvindori zvendarama zviri panzeve dzavakadzi venyu nedzavanakomana venyu nedzavanasikana venyu, muuye nazvo kwandiri. Kwete kwatiri, apa hasi kushanda nekomiti panyaya yekugadzikwa kwechidhori ichi. Ari kuti gurai izvi muuye nazvo kwandiri. Vanhu pavakati kuna Aroni, tigadzirire vamwari, havana kutomuudza kuti umba nevhu, umba nedanda. Formula yekutogadzirwa kwechimwari ichi inotobva kuna Aroni. Ndiye akatoti chimwari chandoda kugadzira ichi, ndinoda ndarama iri panzeve dzenyu nedzavanakomana venyu nedzavanasikana venyu. Ndoda kuti mucherekedze kubatikana kwaAroni panyaya yekugadzikwa kwechidhori chendarama. Chechipiri pavhesi ya 3, vanhu vagura zvindori zvendarama vauya nazvo kuna Aroni. Verse 4 inoti, iye akazvigamuchira pamavoko avo, akazviveza nenhumbi yokuveza nayo, akaita nazvo mhuru yakavumbwa. Ndoda kuti mucherekedze kuti Aroni unotoveza. Watova in artist up, kutoveza. Bhaibheri rinoti akaruveza nenhumbi yokuvezesa. Shepi yacho, kukura kwacho,
kurema kwacho kwakatodhitemainwa naAroni, achiveza iye chaaiti ndicho chimwari chakafanira. Haana kugumira ipapo. Vhesi 5 yatiudza kuti wakati achizvivona akatovaka aritari pamberi pemhuru iyi. Bhaibheri rinoti akadanidzira akati, mangwana mutambo uchawapo kuna Jehovha. Vhesi 6 yoti vakafumira mangwanani vakapisira zvipisiro zvinopiswa, vakauyawo nezvipiriso zvokuyananisa. Vanhu vakagara pasi vakadya nokunwa, vakasimuka vakatamba, vachinamata chimwari ichi changa chavezwa naAroni nenhumbi yokuvezesa. Dhizaini yacho nezvinofanira kugadziriswa chimwari ichi zvese zvakabva mundangariro dzake. Akapiwa zvinhu zvaakakolekta pamavoko ake, akaveza chimhuru ichi chendarama nechokuvezesa. Akatozodanidzira akaparidza kudana vanhu kukunamatwa kwechimhuru ichi. NdiAroni uyu. Ndinoimba muteereri wanyatsoona kubatikana kwaAroni muprojekti yokumhwa kwechimhuru ichi, kuti ndiye akavaudza zvokugadzirisa chimhuru, akazvikolekta kwavari, akachiumba ndiye nenhumbi yokuvezesa, akatodanidzira iye call for worship, vanhu vakanamata chimhuru ichi. Rangarira kuti Mozisi achiri mugomo naMwari. Vhesi 7 Mwari unototaura naMozisi kuti enda buruka, nokuti vanhu vako vawabudisa munyika yeIjipita vazvitadzira, vari mugomo vese naMwari. Unoburuka Mozisi hatichina nguva, onzwa kuimba, otsamwa, ouyisa mabwe emurayiro waanga anawo, obva aputsa chimhuru chiya, obva achikuya chikaita hupfu, ndokumwisa vaIsraeri mvura ine hupfu hwacho. Handipo pane nyaya yedu. Vhesi ya22 yachapter 32. Regai tinzwe Aroni manje akutaura naMozisi achimupa briefing yezvakasara zvichiitika zvavasvitsa panyaya iyi yeshungu dzaMwari pamusoro pokutadza uku. Vhesi ya22. Aroni akati, shungu dzashe wangu ngadzirege kumuka hadzo. Munoziva vanhu ava kuti vanongoda kutadza. Muri kunyatsoteerera revateereri statement yaAroni. Iye atozviburitsa munyaya dzese idzi. Kuti problemu Mozisi ka unotozviziva iwe, haudi kuudzwa nyaya iyi. Vanhu ava vanongoda kutadza. Watotanga kupomera. Iye haasi kuona kukanganisa kwake, kubatikana kwaaita mukati meprojekti, kuti ndiye wakagamuchira ndarama idzi dzanga dziri mhete panzeve dzavaIsraeri. Atotaura ndo zvandinoda kuumbisa chimwari ichi. Ndokubva aveza iye futi nechokuvezesa ari oga, ndokudanidzira vanhu kuti vachinamate. Asi akupomera vanhu, ari kuti munoziva imi Mozisi kuti vanhu ava munovaziva kuti vanongoda kutadza. Ramba wakateerera muteerera, hatisati tapedza. Chinonyanya kundityisa chiri pavhesi ya23. Ndaakuiverenga chapter 32 yaExodus vhesi ya23. Nokuti vakati kwandiri, tiitirei vamwari vangatitungamirira, nokuti kana ari Mozisi uyu, munhu uya wakatibudisa munyika yeIjipita, hatizivi chaitika naye. Vhesi 24, teereresa. Ndikati kwavari, ani nani une ndarama ngaaigure zvino, vakandipa. Teerera muteereri manje. Vakandipa, ndikaikandira mumoto, mhuru iyi ikabudamo. Aroni ari kuti zvandakangoita ndakapuhwa zvinhu izvi navanhu izvi, mhete idzi, ndokubva ndangozvikandira mumoto, mhuru ndokutobuda. Ndakangozvikandira mumoto, mhuru ndokubuda. Rechirungu runoti, so they gave it to me, and I threw it into the fire, and there came out this calf. There came out this calf. Ini zvandakangoita Mozisi ini,
ndakangotorawo zvandakapiwa izvo ndokungokanda mumoto. Ndona kwaida kutoenda nyaya yake aida kuti ndaida kutoti at least vanhu vangazotemptiwa kuti vanamate vaumbe chimwari negoridhe. Ndobva ndati ndipei ma-earring yenyu ese ndimapise pandakangomakanda moto. Ndobva ndatoonawo chimwari chacho chimhuru chaiye chatobuda. Ndakatovhundukawo Mozisi, muning'ina pakaoma ndakangokanda mumoto. Ndokubva pabuda chimhuru ichi. Vanhu ndobva vatoti zvachabuda uno munana kudai tingachiitei, regai tichinamate. Ndizvo here zvakaitika. Ndauti dzokere zvekare kuvhesi yedu iya, vhesi 4 inoti iye akazvigamuchira pamavoko avo, akazviveza nenhumbi yokuveza nayo, akaita nazvo mhuru yakaumbwa. Anga neoption yekuita mombe, yokuita dhongi, yokuita danda. Ndiye akatoti apa ndakugadzira mhuru yakaumbwa. But akutaura kuna Mozisi nyaya yapisa manje. Akuti ini ndakangokanda. Ndobva pabuda mhuru iyi. Nai muterere, moto here wakangoumba chimhuru ichi. Dambudziko raAroni idambudziko redu rokuramba zvatakonzeresa, topomera zvakatitenderedza. Ichokwadi here kuti mhuru iyi yendarama yakangoumbwa nemoto chete. Bhaibheri rinoramba rinoti aiwa Aroni wakapiwa zvinhu, goridhe iri, akariumba, akaveza, akadanira vanhu mukunamatwa kwechimhuru. Hachina kuuya nemhaka yemoto chete. Soronyaya wedu unoti chimhuru chendarama nemoto zvakavhiringika mukati meupenyu hwako muterere. Unless usina kuona contribution yako mazviri, haugoni kubatsirika. Zvinonetsa kubatsira Aroni ari kutiza paakaresva. Mufundisi, ndakamitiswa iyi. Ndakamitiswa. Wakangoona mukomana paTV here ndokubva mimba yamera. Ndakamitiswa. Chimhuru nemoto. Ndakangokanda. Zvindori izvi moto, they came out. Chimhuru ichechi. Mufundisi, mari yangu handizivi kwainoperera. Ndikangokora ndotoona ndisisina. Pawakapfuura napabhawa paya yakamhanya yoga here mari. Ichibuda muwaleti yako. Ichipinda mumavoko omutengesi womubhawa. Chimhuru nemoto. Ndakora. Ndangokaruka ndisisina. Chimhuru nemoto. Ndangokanda. Ndokubva pabuda chimhuru ichi. Vazhinji vanotokwira makomo naanoyera kunetsa vanhu vaMwari kwanzi nokora mari asi handioni chainoshanda. Wivhi yamakapfuririsa musoro inotodhura kudarika marata e1 room. Mangokora mutovoni chayakashanda mari icho. Ndakuchembera mufundisi, handina kana pokuvata. Shangu yamakapfeka inodhura kudarika foundation neslab yechiflati kuruzefa. Usada kupomera zvimwe zvakakutenderedza. Dambudziko rako is bigger even than the economy. Than zvakakutenderedza izvo. Chimhuru nemoto. Aroni unoti ndangokanda ini. Ndokubva pabuda chimhuru icho. Aiwa, handizvo Aroni, wakaveza dambudziko iri. Wakaveza nechivezeso ndozvinotaura shoko. Pamberi paMozisi wakuti ndakangokanda pakabuda chimhuru ichi. Variko vazhinji vakangokarukawo vasiyiwa navarume kana vakadzi vasina chavanenge vaita. Havariko.
Asi variko vamwe vakatozvivezera chakaputsa michato yavo. Asi ukavabvunza nhasi, ndakangosiyiwa. Kuti azive kuti zvaaita izvi zvakaputsa muchato wake, haadi. Unongotaura yechimhuru nomoto kuti ndakangokanda. Ndokubva pabuda disaster yandakatarisana nayo. Vamwe vanenge vachipomera vanhu, kupomera vana vatete, kupomera vana baba mukuru, vana baba munini. Wokangamwa zvawakaita. Unoti mukadzi waigara here pakadai, wanga uchidya mari yese yawakora. Mukadzi ungangorarama nemvura here seradiator. Waidhiraivha gonyeti. Mfundisi ndaigodini? Ndaifana kuwana wakakasimora usiko kufamba nako. Isteering here. Yauri kuti handaigona kufamba ndoga isipo. Pamuroma pamagwi nenhunzi. Simba rako rakawandira pamuromo sepinjisi. Murume unoninipisa achishaudwa ungati mukomana mukuru pamba. Zvaramba. Woti ndakangosiyiwa. Aiwa, ndati vakasiyiwa muvariko zvavo. But ndiri kutaura newe kuti ndizvo here zvakaitika kuti wakangokanda. Ndobva pabuda chimhuru ichi. Ndizvo here Aaron izvo. Mfundisi ndakangofoira voi, ndakangobuda nerimwe. Zvakangoitika kuti wakangonyora ndokutofoira. Wakangopinda muexam room ndokutongobuda, pakangobatanidzwa iwe nezama ndokutofoira. Aiwa, pane zvakaitwa. Unozwa maliriki ese emimhanzi yese yekuwestern. But paragraph 1 chaiyo yechapter 1 yebhuku regeography hauna kumboiverenga. Iko zvino unopomera zimuseki. Mamakiro acho, maticha madzidzisiro acho, ndakangokandwa. Ndokubva ndatobuda ndafoira. Aiwa, ngatibvumei patakafoira. Wakawana mavhoti 2 paukanzera wawaida kuita. Wanzi naprofeti imhepo. Mhepo dzezvo iwe wakaitirei vanhu? Wakangozvikanda. Ndokubva vanhu vakuitira utsinye. Nai Aaron, chii chakaitika? Pamberi paMozisi zvanzi ndakangokanda mumoto. Ndokubva pabuda chimhuru ichi. Wakaveza nechivezeso. Zvanzi ndinongovengwa pabasa. Vanhu vabva kudzimba dzavo kuzoita basa rokungovenga iwe chete. Ndinongovengwa. Handisi kuramba kuti vari kuvanongovenga vanhu. Aiwa, apa ndiri kutaura nevakaveza apa. Tarisawo hunhu hwako. Unogarisana navamwe zvakanaka here pabasa pacho? Unotaura zvakanaka here pabasa pacho navamwe? Unotungamira vamwe zvakanaka here pabasa pacho? Unotungamirika here pabasa pacho zvakanaka? Unovata zvokukwikwidzana navakafa? But une strong desire to make it. I want to make it. Mufundisi, I want to make it. Munyika yavapenyu hazvibudika. Hakuna kubudirira kunongouya saizvozvo, kungokanda zvotobuda. Aiwa. Vatesalonika wechipiri chapter 3 verse 8. Pauro chaiye muapostora mukuru wavaapostora unoti hatina kutongodya zvokudya zvomunhu tisingaripi, asi takabate basa usiku namasikati tichitambudzika nokushingaira kuti tirege kuremedza mumwe wenyu. Paul was productive. Wanga singangoshandi masikati chete. Zvanzi masikati nobusiku taishanda. Iwe ungorindira iko zvino kuti kuti urarame neminana chete. Aiwa. Paul the apostle. Amen. Unoti taibata basa usiku nesikati vachitsvaga mari dzokurarama uku vachiparidza evhangeri. Vari kuva kutonetseka noukama hwavo naMwari. Uri very weak. Mfundisi, ndibetsereiwo. Relationship yangu naMwari aiwazve haiuyi neminana. Unotoisa effort kai kuumba ukama naMwari wako. Ingowa unozwa maplayers ose Arsenal neMan U. But hauzivi mudzidzi umwe zvake, mudzidzi umwe waJesu.
asi nyasha dzake unodzida. Umba ukama naJesu. Namata, verenga shoko rake. Zvinyimewo zvokudya, umbe ukama. State yauri iyo kushaya ukama naMwari. Haina kungovuya nokuti wakangokaruka zvadaro. Aiwa, terera dambudziko raAroni. Ndakangokanda. Ndokubva pabuda izvi. Zvakanaka nezvakaipa zvinovezewa. Zvinogadzirwa. Mufundisi anobatsira kufacilitata. Uve noukama hwakanaka iwe naMwari. Achikudzidzisa munyai haendi kubedroom nemwenga. Unoda personal relationship iwe naMwari wako. Pano vamwe varwere iko zvino. Vanoti ukamubvunza chirwere chake, unoti ndakangokharuka. Wotoudzwa kunzi paBP renyu iri musawanza munyu nazvino unotowedzera. Asi kana amira pamberi panga mubatsira, unoti ndakangokharuka zvada izvi. Usaramba uchiveza dambudziko rako. Panofanira kunzi munyu uve mushoma, itaka mushoma wacho. Panofanira kuti umukewo uchimanya, manya. Dumbu rakaumbwa nechikafu iri rinopera nokulimita. Hauna kuzvarwa ndokubva rafutiswa nemhepo. Zviita vanhu, take responsibility. Chifuva kurema hazi masviripito muroya. Ifodya yedandare nempanje nebhurongo. Handisi kuramba kuti umwe unozvarwa vane chifo. But ndiri kutaura ndiri muspirit yaAroni, ndizvo here naye Aroni. Chii chavuyisa chimhuru ichi? Iye oti ndakangokanda mumoto ndokubva chimhuru chabuda. Shoko roramba roti aiwa wakaveza. Ndiri kunzwa nechekumasure kwendangariro dzaAroni achiti ndini ndaigodii pressure yavanhu. Pressure yavanhu, dai mamurimiwo Mozisi ka, ipressure yavanhu iyi. Zviri kunze kwangu ndo zvakandikonzeresa kuita izvo. Terera kamutereri. Dai bhora rinokunguruka riya raitaura. Raikuudza kuti ndinokunguruka nokuti ndakaviwa. Kupomera mukavi. Kosei mudhuri wakaviwa nomukavi nesimba rakafanana usingakunguruki. Simba rekukungurusa bhora harizi rose riri mumukavi. Rimwe riri muhudenderedzwa hwebhora. It's in the spherical nature of the ball to roll. Mudhuri usiri denderedzwa ukakaviwa ufambi. Usatendera zvose zviri kunze kwako kuti zvikukonzerese kuita zvausina kuzvimisira mauri. Wona contribution yako pega pega panokanganisika zvinhu. Woita matano kugadzirisa panofanira kugadziriswa. Panoda sori iti sorika. Ndakakanganisa. Hama yako yokuregerera. Mwari vokuregerera. Panoda kugadzirisa hunhu. Bvuma kukanganisa wogadzirisa hunhu. Wotorarama upenyu huri nani. Kwete pfungwa yaAroni yokuti hapana zvandakaita ini Mozisi. Ndakangokanda. Woda kuti vanhu vatende nyaya iyoyo. Ndokubva pabuda chimhuru ichi. Wanga wodzokera kune iyazve iyai yakakanda tsvimbo pamberi paFarao ikashanduka nyoka paya. Wanga woda kuti Mozisi atende iyoyo. Mozisi akati aiwa ndinoziva musiyano wezvakonzerwa neminana nezvavezwa. Kana pane zviri kuitika mukati meupenyu hwako usafamba zvakanaka, gona kupatsanurawo zvawakaita nokuveza nezvakangovuyavo nokuvuya. Ukaona wagona kuziva musiyano waizvozvo, unogona kubatsirika kuti upenyu hukuitire zvakanaka. Kana wakaveza, bvuma kuti wakaveza. Tokutorera mpezo kuti mangwana pauchatemtiwa ushaye chokuvezesa. Panda kunamata tokunamatira, panda kusimbiswa tokusimbisa. Chiko chinoita kuti urambe kukanganisa kwako. Unofunga kuti Mwari haaregereri? Mwari vanoregerera. Vanotoziva chokwadi chezvakaitika. Mapisarema chapter 69 verse ya 5 inoti Mwari munoziva upenzi hwangu
mhosva dzangu hadzina kukuvanzirwai. Saka usapedza nguva uchida kuvanda. Kana wakaveza, taura kuti ndakaveza, Mwari wokubatsira kubva ipapo. Mwari vanoziva upenzi hwako. Tese tine moments of madness. Mwari vanoziva. Zvirevo chapter 28 vhesi ya 13 inoti, unofukidza kudarika kwake haangavi nomufaro, asi unozvirevorura achizvirasha uchawana nyasha. Atidi mweya waAroni, taura zvakaitika, zvirevurure, usafukidza kudarika kwako, unowanirwa nyasha naMwari navanhu. Mapisarema 38 vhesi 18 David unoti, nokuti ndichazvirevurura zvakaipa zvangu, ndichachema zvivi zvangu. Kana wakaveza situation yako, revurura kuna Mwari, chema kudarika kwako, usanyepa kuti wakangokanda mumoto pakabuda chimhuru ichi. Usasha kuti unzi uri mutadzi. Jesu wakatovinga vatadzi kuti avaregerere. 1 John chapter 1 vhesi ya 8 na 9 na 10 inondifadza. Inoti, kana tichiti hatine zvivi, tinozvinyengera, zvokwadi haizi matiri. Kana tichizvirevurura zvivi zvedu, iye wakatendeka wakarurama, nokudaro kuti unotikanganwira zvivi zvedu, nokutinatsa pakusarurama kwose. Kana tichiti hatina kutadza, tinomuita murevi wenhema, neshoko rake harizi matiri. Shoko rakanaka kwauriwe neni vatadzi. Kana takaveza, ngatitaure kuti takaveza, tisati takangokanda zvikabhuda. Muponesi wedu unotiregerera, unotipa simba idzva rokurarama zvekare nokugadzirisa masituations edu tabvumawo patakakanganisa in every situation. Moto waivapo kuda pakumbwa kwechidhori, but hauziwa wakaumba chidhori. Zvingapo zvimwevo zvinotibatsiridza kuti gone kupinda muchivi, but iwe sedunga munhu une zvawakaita kuti upinde mumadzudzu auri mukati mawo, kuti upinde musituation iri kunetsa ndangariro dzako. Bvuma pamberi paMwari, akatendeka kutiregera. Mwari ngaatiropafadze. Vachada mharidzo iyi munokwanisa kuiwana via WhatsApp panhamba dzinoti 0735 690 240. Ndinodzokorera zvakare 0735 690 240. Minamato nemubvunzo, tsvakai nhengo ye-Seventh Day Adventist ari pedo nemi. Tatenda. Vanoda kubata Pastor Aaron Rusukira vanowanikwa panhamba dzinoti WhatsApp 0735 690 240. Ndinodzokorora zvakare 0735 690 240. Kufona 0772 721 653. Ndinodzokorora zvakare 0772 721 653.